Rex baba wangu. Aunties. Tichambofambira mari dzechechi. Alright. Musaraka makatarisa pamba. No problem. Okay, auntie mama atobika zveni. Ndasenda bika. Chikafu chenyu ndatokuibira chinomuchi. It's okay, no problem. Musara zvana kuti. Ndibona mabhaisikopu. One time, yeah. Baby, why do then I need some love, no deeper more. Yeah, even when I'm feeling cold. Yeah, can't know who you're going to keep her warm. Yeah. I'm just gonna open it here. Tisiko waskana, shalom pano. Shika yenyu auntie. Tokanakere kwamatitsika nasi. Kungagoipe iko. Unongoziva zvenyaya dzatinofambira uchiona tasvika kuno. Gare zvenyu. Gare zvenyu. Makadiko auntie? Ndiripo zvangu wakadiko mwana mutiri. Vari seiko vana pano? Vari right. Nababa muda. Auntie, zvakaoma. Paya ndichikuudzai kuti vamuda vakangobuda. Havana chavakasiya vachiti vari kuenda kubasa. Izvozvi vari kuonekwa kumaraini nevanhu. Hanzi vari kugara kusasuku. Hadina kana chikafu totononga svosvo nemuromo. Renje hatozivi kuti toita sei. Zvakaoma auntie. Handizivi chandakatadzira murume eiti abva andisiya nevanhu. Achizondoita sei? Usanini muda. Utotsunga pana Jesu, utotsungira ubata mupendero wodza Jesu. Kwete kuti adzokera munyika. Wow, you are too hot, baby. Apa ndiri home alone sha. Uya umbundandadza. Uri kuona muroora wangu ari apa uyu. Akanga ane dambudziko rakada kuenzana nerako iroro. Condition yacho yanga yakaita serako. Asi ndakatotsunga kumudzidzisa kuti muroora, tsunga nokuti zviri mudzimba umu ndo zviri mudzimba umu. Chakafukidza dzimba matenga. Wototsunga kunamata mabvi nemagokora. Zvinoita mwana. Ina ndichazive. Handichazive zvangu. Zvakaoma masikana. Kutongoshingirira. Wotosimba kufugama nemabvi nemagokora chaiwo. Ndaitombowa musituation yakadai. Asi takangoshingirira kunamata. Zvakaoma masikana. Asi manje auntie, iyo madhira mama tofambirani. Atodhakwa because handitombona kana dhi handina. Zvokuti dama tombondiregererawo. Zvimamanzi ari kuteera kana 5 months dziri kuteera idzi muchingondijamba. But zvanhasika ematombondisiro kana 20 bhondi nditenge chunks dzemadomasi ndibikire vanhu. Aiwa, zvino nhasi tatauya tisina chetakabata maimuda. Asi kana ndobva panapo, tinogona kuenda tese. Tonokupa mari yemachanzi nemadomasi neechiizvozvo. Nokuti uri mwana waMwari umwedi iwewe. Usatye, Mwari wedu vanogona. Rega tinamati kuna Mwari wokumusoro kudenga. Mwari vanonzwa, Jehovha Jaire, Mwari vanopa, chipavhurire, vanotiitira zvakanaka. Mfana wangu, svika pazayani iko zvino. Nhasi machena waizi. Gara watopinda.
aiwa saka bo anondona koko aiwa chu wagwizi watch me vanondiona nasi koko I'm Breeze. Tiani wano disturb a peace here. Wagwizi! Yo! Mfana wangu welanko! Supported by Dubai! Wagwizi! Yes, I am. I'm Breeze. Yeah, man, and I'm Rex. Don't try to Rex. Yo! Hey, boy! Bomu wangu. Mwida se? Chapindira! Chaka zotwa. Yeah. Boy. Bo baba. Nice one. Ko matolende supply to dara kwanzi bo. Ngone ukotizia. Ko ndiye wamaita kuti ndiye wangu. Is my youth. Yuku kwa table kumfana. They were my elders. Where is it? By the way, babes, meet Bruno, my brother from another mother. Bruno, this is Kim, one of the Kardashians. Dear with Namdala Kanye Rex. Wow. Nice to meet you. I am fun. Salad charge what else with you. Yeah, David. One of the minutes in the Musasa and one does what? It's okay. Props. I just a good team, man. Supported by Dubai. I'm a props, I am a nyama. Upo wangu akaita uze uya buda mnomo. Apa kabuka mtorozo kama sweet 16. I don't know this year and Rex out. Apa ini makundi pa hari yofanzirova. King mzadare mimi. Apa mnoja mtorozo amsitombopika makozi, ma text androna. Pakai itwa king Wana uchete. Ayo waita plan shamwani. So are you ready? Wagwizi and Breeze. What it's me. Yeah. My guru, my shumba. Si guy Bruno. Genga vari dzive tsoro zikuru tini kachibababa chengalangala zikuru tindona vakadzi vandojairira baibaisa unonyanya inoitwa kuti statistics dzenyika zvinotona vakadzi idhazeni akawanda zvekudazvo unotika tombonenge tine hope waisi
Peter Jen. Swera sebane. Taswera maswera boy. Taswera shit. Amungava magarira kulero. Zvenyu munyatsogara padhuze. Aneta bamnini. Koma voneta nego kuti skatana. Zvakatoma. Andikushaya zvekuti ungoita. Kugarika kushaya zvekuita. Amurangu yakadyiwa yemusika iko ndingagodiko mazuva. Tichaita plan. Yes. Kereke yamakambovhura yapitora tubabhebhi chichina namaitsikoni muzorohwa setsoro dzenyu atiri kuona iripo ndekuti izvezvizowa kune dzimwe nyika munhu akaita akazi hobhoka unopiwa mari negavhment saka unopiwa mari negavhment inokuwapinda pamachena zoti izvo zvida kutori ne10 ndine 5 kana kuti ne10 atiri kuona kuda zvinhu kupi iwe girozi yehoda weiziyerewo bvunza maishumba unokutaura ini ndinorema ndini mukauro kavaridzi vemasangana nehoreka satye izo tida takati panapa pakati 11 twadati kusunset tokunopedzwa masikozi tokoza zvimangana zvezvifana saka hapana apa imborowa rakatopisa aunengamwe saka tipengamwe iroakakwa sadari ora ichi chiripo ichi chipisamaria ichi tochirowa kuti manje manje saka kati kotakaita pedza tikadaitwa ndazoti twadati shura komogoshati komogoti kato aiwa bo uyana ndilete Bullet. Ndine good news then. Uyu mfana wangu anonzi Bruno. Togera tese kumadokero. Mfana wangu anogara ega wabereki wake vari kuLondon. Masistra naye ari kuDubai. Kozita vamwe vacho vari kuGermany. Saka ari supported by diaspora. Saka. Kulesi. Kuona chi. Wana mfana wangu uri anga achitanga achimbotaura neni paWhatsApp. But hanzama usikupindura. But munhu atori bhoro. Ini ndakavapindura. Ndikabvunza kuti ndiani mwawanepi namba dzangu havana kupindura. Papa, I'm very sorry. Yes. Ini zvangu ndakaita blanda ipapo. Ndakatora namba dzenyu kadei amandipa ndichitora chifaka mandamupa namba. Papa, I'm very sorry. But muona kuti ndaona features venyu amuri kulezi. Features nemufana wangu ndakaona muchimecha. Anytime munoona toita Mylanders maize. Unoziva kulezi mimi muri munhu akanaka. Dai so naMwari chaizvo makanaka. Kunaka chaiko chaiko ini ndokuziva inini. But kulezi mimi unoziva muri munhu anotogona kutosimba chaiko chaiko. Makanyatsofeedwa zvakanaka. Even skin yenyu iyi inoratidza kuti mimi mukanyatsopiwa chikafu chakanaka inonyatsoita smooth. Kulezi andidi umye pena. I think Bruno is the right guy for you. Amnini naye ndinofunza. Zvatanga sei izvozvo? Yes. Kuzama kubatsirana. Time is money. Unoswera muchipedzerwa nguva zvanokuitwa chaizvo. Mufana wangu aripo. Bruno. Yes. Promise me kuti if you and my Gulezi mapinda you won't break her heart. Was vari kuitwa na shumba ini twacho zvikutondirwadza. Don't worry. I'll try my best. I'll try to save it. Gulezi, amena zviri kwamunhu. Bamnini, unongoziva zvinhu zvacho zvazvakangoita so. Think about it. I want to show you that. Alright, wazotaura. Okay. Asian Records. Asimokudanga, Jesamuku.
ringa zuva rivhenekere nyika zvinhu zvose zvipenyu